Mwari ari kubatsira wangu. Pamusoro itsangamidzi ndozitana ndakaitawo mwana nababa sadziwa anonzi Michael. Ndaita mwana nababa sadziwa mwana wangu ati kure kure grade 4 ndopakatanga kurwara. Ndaingodaidzwa kuchikoro kuti mwana wadonha ndomhanya kadzoka tongoti mukungodini pamwe udaita dzungu akada kungoti adzoke zosvika after 2-3 days mwana wadonha tingofonera baba wacho. Saka taimbofamba tiina baba wake nababa mukuru nanatete takambofamba tese nguva yakanyanya tichibatsira mwana. Dai tikafamba zvombonyarara tikambofamba pamwe tichingodzoka zvosimudzira. Mwana ari kusekendari aform 2 ndo pakazokura hosha. Ari kuchikoro kusekendari iko ndiko ndakafonerwa namupo guide master. Mwana arutiza ruti ndiudzingirirwa nenyoka. Saka mwana akazouya newamwe wana vatangobva nditori kurufu kudziota kwamandipira musi wacho ndi vana mhanya vandabereka mwana wangu ndo pakatanga nyaya yekugoramba mwana atidini atirwara. Saka kutanga last year takambonga tichingofonera baba wacho achimbovatenda nyaya yacho ndibva ndazoona kuti apa handisina option. Last year ndobva ndafonera baba wacho hana kudaira foni ndobva ndati saka ndoita ndei handingafambi nemwana ndichirapisa. Ndaimbofamba ndega asi ndakazozviona kuti kufamba ndega hakuiti ndisina wedzinza rekwake. Ndobva ndauya pachangamire kuno ndakatoya iri Friday 2 days ndakarara ndakaya iri Saturday tikazodzoka Sunday. Changamire wakafonera baba wacho wakauya tikatsanangura nyaya. Tatsanangura nyaya baba wacho akadaira akabvuma tikapuwa date rekuti tizinge tiri pano. Handina kupa pfuma munhu kana kumhangara kuti zvakaita so asi ndakauya pana Changamire kuti ndiri kutsvaga rubatsiro tiri pamwe chete newedzinza rekwake. Baba wacho akadaira kuti zvakanaka. Deti rasvika baba wacho havana kuuya. Vhiki rekazoteera racho havana kuuya. Saka ini handina kumhangara kuti zvakadai kana kupfuma vanhu asi ndauya pano tibatsirwe tiri pamwe chete tiri pana Changamire. Izvozvizvi mwana wane 2 weeks haasi kutaura haasi kudya. Saka takafona last week pandapa mbuya anga aripo kuti adaura nababa wacho. Baba wacho pakata foni kuda kufona neimwe foni haichaiti kuda kufona neyangu foni haichaiti kusvikira vakati option ndeipi regedzai ndiende paChangamire. Tobva tauya nemusi weFriday takarara kwaSapoti kukatlake musi weFriday. mumaSaturday tiri pano tikaswera tiri pano tikazovana pazuva radoka nemusi weSaturday. Saka izvosvika nhasi mwana haatauri haadyi. Izvozvi zvakutaura akataura zvochige chakutaura tiri panapa takambobatsirwa musi weSaturday ndipo chakatanga kutaura. Saka tizodaire hatina chatinoziva taita mutoro. Aitaura kuti ndakaiswa ndakaurawa ndaiva ndiri mushandi ndiri mushandi ndakazourawa. Aitoita example yacho kutokurawa kwakaita akapfugama akadini zvese achisanangura. Ndofunga vanhu vanga vari panapa sekretary anga aripo vakarekodhawo zvizvi zvakadini zvakataurwa musi weSaturday. Nemumutaura wekumusha kwaudzinza rikwako yanga iri hama tizi yaishanda mumusha mawo imomo. Wakatotaura zita racho kumusha kwababa wacho here kumusha kwababa wacho. Saka hatizivi kuti waka zvakaitwa izvozvi here kana zvakaitwa kudhaya hapana anoziva. Achibva atsanangura kuti inini pane mwana uyu ndaane 20 years
ndaiswa ipapo for sure mwana wangu izvosvika 21 years nhasi zuva ndozva rakabarwa 9 May. Saka ipopa patimbongozi ndakagadzikwa apa ndane 20 years ndakubuka. Saka apa handichadi ngokuti wakura. Wairekodha wakarekodha marekodzi ari pano. Saka baba wacho uri pano? Wari pano. Pamusoro iyi mambo mutasambure wemanyika vadare pamusoro iyi nhau iri kutaura zita ndinonzi Mike Usadziwa. Zvechokwadi ndakaita mwana nemukunda chironga anonzi Chanadzo. Mwana uyu haana kumbobvira auya kumba semwana watakaita nenzira isina kumira zvakanaka yekunga amandopfimbana muri kusango. Akagara namai ndichingoitawo pati yababa ari ikoko. Mukukura kwemwana ndakatanga kunzwa kadambudziko kumagrade 3-4 ikoko. Saka taingotoibuka iberewere ndichindotumira zvimari vachienda kumakliniki. As we go ndoda kungoibhurutsa fast forward. Zvazoti chovhei kusekondary level pamudenda ndo pakanyatsa kutanga mwana kuita sekungozi munhu wakurasika njere kunga zvakudidini. Zveshuwa mai wacho wakanditaurira ndikamboenda zviya zvekumbotiza kumba uchingoti arigandoona kuti chii chiri kuitika. Kusvika taona kuti aiwa dambudziko riri papa riri kuda kungoti tionere pamwe. Ndakaudza madzikoma angu, ndikaudza wanatete kuti ndo zviripo ndine mwana asi mwana haasi kuzwa zvakanaka. Takafamba makawanda Changamire. Ndikada kumuerenga munogona kupfuura 15 kusvika tiri kuda kuedza kuti tibatsire mwana. Mwana zveshuwa aitaura zvaaitaura sezviri kutsanangura mai wache. Asi zvisingazobudi kuti ndiani wakakuuraya, ingozi here, chini. Kusvikira taenda kunonzi kwaChigodora kune n'anga yatakapiwa neofisi yeZinata kwaMutare inonzi vanogona kupumha ngozi kana kuti kuiti itauri. Tasvika ikoko n'anga yainzi Mutepa. Yakazamawo nepainogona asi pekuda kuti taura kuti ndiwani wakaurayiwa nani zvanga zvisingabudi. Ndokubva tadzokera kumba. Mwana akanga aondoroka. Ndokubva tati maondokero aita mwana aya unenge yadehydration. Ngatiti kuti tienda naye kuchipatara uku tichiita zvatiri kuita. Ndakawirira namai wacho kuti mangwana ngatisangane paodhi mutare. Handina kuzoona munhu kuodhi mutare. Handina kuzoona munhu kuodhi mutare. Kusvika 4 o'clock ndadzokera kumba. Ndoenda kwawaigara kushopu kwaMukuzi. Ndosvika vanhu vakasisina. Koma iGloria, mwana anonzi Gloria. Waenda kupi? Foni haichaiti. Ndakabva ndatoneta nazvo. Ndokubva ndaita sendaisa mabreak kuti zvino ndichatsvagiri. Ndazogara papera 4 or 5 months. Ndakazwa nemasoko ekuti mwana wane mwana. Iyo Gloria wane mwana. Ndifunge state yanga ine mwana. Kuti saka tatiri kuitiswa kudai munhu yanga iri nhumbu here. Mai mwana ndazotsvaga information. Mai wacho wazondifonera. Baba wamwana kwaane muzukuru. Iwe nemarwarire emwana aya ko muripi pasiri kwaMutare. Anyway mwana warohwa kwaane ameno mamudenda. Ndikabva hazvina kundifadza nekuti ndakafungidzira kuti mwana pamwe akaita nhumbu ari under age zvinomukanganisa brain. Ndakabva zvakandibhohwa sababa. Ndakazosangana nemwana papaya aine mwana wake kumusana. Uri kugara zvakanaka here? Ndiri kugara zvakanaka baba. Ndobva ndasiyiwa zvakadaro. Within mukugara imomo Changamire handina kumbobvira ndaiginowa mai Gloria kana wemwana kana hama dzake dzimwe dzingapupura kuti asadziwa waitry. Pakazoita kwawakaenda nemwana kuprofita kana kuti kun'anga.
kwawaibatiswa hari wachideketera kuti Michael ngafe, Michael ngaguke makumbo, zvichibuda pamasocial media. Zvakandinetsa kuti chiko ndatadzeiko inini, wakundideketera kuti ndife ndadini, wakutipuma uro iye. As from there handina kuzotaura na Mai Gloria, handina kuzotaura na Gloria akazondifonera achindituka pafoni zvekupfurikidza kunga usiri kutuka baba wake. Hamundidi, muri kundishandisa mumabhizinesi, muri kuita sei? Ini handina bhizinesi randinaro, chingoriwo chitakishop. Zvakandinetsa kuti mwana uyu wapindwa nei. Ndakamuti Giro, kana ndiri kukushandisa usazotaure neni futi. Ndopandakabva ndamirira changamira. Kusvikira nhasi uno ndakuzwa mudare rimwe kuti ndadaidzwa mwana uri kurwara. Asi chiwanhu chinoitwa kuti titaudzane kumba uko nemhuri iyi takaita mukoma wangu watikawatuma ndio ababa pari zvino, tikawatuma kuti endai kwaChironga tinochingamidzana nawo, tizivane nawo, kuitira kuti mwana pakaita chinonetsa tinge tichionesana. Kepiri kwatakafamba kwaizi mwana anoda kuti asvike mumusha. Zvese izvozvo hama dzangu dzikauya, madzikoma wanatete kubva Harare, tikapinza mwana mumusha. Mukoma wakatora ndiro wakakwira muchikuwa achitaura zita remwana kuti mwana wauya. Ningangoti sezvo takaiswa papepa takati wande ningapedzera nguva, ndo mamirire akaita nyaya yangu kumwana. Okay, saka tikuzi mwana paari kubuda ari kutaura nyaya yekufa kwemunhu. Munechamunoziva kana kuti mwana wacho akambobudirwa muripo here? Mwana wakambobudirwa ndiripo. Zviya zvekuzi ahakwe achitaura. Waindotaura, handicharimembe mazita mairi, kunga Tinashe kunga Thomas achiti ndaibva Mozambique. Sekutaura kwamboita mai wacho. N'anga iyo inonzi Mutepfa iyo ikati ndakuda kuti unditungamire nditaurire munhu akakuuraya kwasadziwa. Nekuti isisu pageneration yedu yekukura kwedu nemadzikoma angu uri pano uchapupurawo, hatina patakambosangana nenhau yekuti kune ngozi kumba kwedu. Asi kana zvakaitwa kumashure hapana chatoziva. Okay. Yes, izvi mwana charo. Abiga. Mwana ndamboona. Ndakauziwa ngurundo yake medical health wise. Wewe utaona nomboto kudi wasiri zvichwani. Inini handina kugara nemwana nguva yakareba. Pandaitodawo kuti ndiende naye kuhospital, ndo patakabva totadza kuzobatana namai wacho waibva wangosuduruka nemwana. Inini ndipo ndaida kutoonawo kuhealth wise yemwana kuti ngatimbosangana nemwana tiende kwaodhimutari timboone madhoktors. Handina kuzozvikwanisa nekuti mai nemwana wakabva aenda, ndo maanga atozvitakura. Ini handina kuziva kuti mwana wake. Mai, makamboenda nemwana wekuchipatara? Nemwana akachekwa mwana akaongororwa zvakawanda kwaoti mutare pacho ndakaenda tikapuwa tsamba rekuzvitsamba yekuti ngaende kunotariswa kusikani. Akaenda kunoteswa kusikani, akambozi pamwero paishoma mumwiri vakandikatenge baba wacho anozviziva ndiye nyaya kuti aitondipa mari yezvese izvozvo. Hapana kupa dokta pandisina kuenda, ndakaenda. Saka madhokta Vanondipupurira varipo. Hatisi kuona problem nemwana. Hatisi kuona problem pamwana. Taitofunga zvinotsinga kana kuti tsika dzake mumusoro dzadini. Ngozoita kunga munhu wakubuda wakudini wakurasika njiri. Mai mune chokwadi chekuti mwana ndio kwasadziwa here chaizvo chaizvo? Ndine chokwadi kuti mwana ndio kwasadziwa. Dzimwe dzenguva tinenge tiri kuda kuenda
kuendesa mwana kusiri kwake ari kukana kuti aende kune dzinza rechiri kwake. Mwana uyu handina kuita zveaccident. Ndikuda kutaura chokwadi changamira. Baba wakati ndiri kumba kwangu ndine mwana 1. Ndine mwana 1 mukadzi wangu asikuita uramba kuzvara. Saka ndiri kukumbirawo mwana. Saka takapedza nguva 4 to 5 months kusvikira ndaita mimba bva mimba yangu sei yabata. Takagara 3 months akati wadii kubvisa mimba iyi. Ndikati kubvisa mimba hazvidini hazviti. Ndakabva kuno ndikaenda kuFalls kune munin'ina wangu ndikagara ikoko ndofunga ndaane 5-6 months. Ndichimutara akati yakazobva here. Ndikati handina kubvisa mimba. Kobva azondifona vafonera murume munin'ina wangu muri kugara nemhuri yangu seiko aine mimba yangu. Ndikapuwa mari yetransport ndikadzoka kuno. Pakangonditi kundiona kwandaifunga kuti mimba yatokura so. Akada kuzvisungirira akandoti ndakozviuraya ngekuti hazvigamuchiriki babvuri ndine mukadzi. Ndikamuudza kuti handiuyi kumba kwako hazviti ndokuti takadanana ndiziva kuti mune mhuri. Iwo wakakumbira mwana chete. Kusvikira ndakabara mwana uyu ndazotsvaga mushonga wekutomwa kuti ndibare mwana uyu. Mwana uyu ndakazobara 6 months 6.5. Akagara muincubate kuburikidza kwababa vanga vandibvisa mimba. Ndasina munhu ndakanama dzangu hadzizvizivi but yanozviziva. Ndakazotsvaga mushonga ndikamwa mimba ikarwadza ndikatakura nonozi baba masukuru. Ndakasara ndokwira pamasteps mwana anga akamhanyiswa kuincubate mwana ndikagara naye kuchipatara. Waitouya achitoona mwana ari mugetsi. Issue yedu haisi hayo. Issue yedu iri pekuti toda kuziva kuti chiri kukonzeswa mwana aramba kutambudzika chii. Because izvozvi so anokwanisa kutaura here. Haasi kutaura. Asi wakambogara here nababa kana wakambogara here kudzinza rekwavo? Wakatanga kuenda achidaidzwa sekuru ati ndida kuzivawo muzukuru. Baba wakabereka baba wavo akaenda haana kurarapo wakaswera. Ani sekuru akatoti zveshuwa uri mwana wamaikro uri mwana wepano hanzi wakamoniseredza musoro. Sekuru anozoitawo masoro ngakaita 2-3 days here wakutisiya. Kobva azazo zvaakunetsa zvekurwara kwemwana. Ndipo pakazoti mwana wangu adini ngaapinde mumusha. Zveshuwa mwana wakadini wakadzika akaonana nehama dzake. Saka anomudzisa kana chinhu kumusha kwenyu kuti wakaitisa mukundo wemunhu. Wakazounza anozi marezwa iye wakachajwa mombe namwana. Wadai wachachajwa mombe inonge yakazi 230-250 ena chatondeyi. But mari yakazotumwa nababa mukuru wakaina 120. Ndiye akatumwa baba mukuru vakasadziwa wakuru ndo wakaina 120. Wati tichazoya titopedzisa vana kuzodzoka futi. Wozikuona kwandikuita kana muti kuti mwana uyu ari kutaura, there is no other way besides kutoti kuenda pana chiremba woita kuti mwana adini ataura, then you listen, mobvunza zvamunoda kubvunza, mozwa kuti nyaya yacho chaiyo mune chamunoziva here pane zvezvitaurwa kana kuti hapadini kana kuti hapana, then moizoacta from there manje information. Because right now kana yakadaika hakuna munoti mukuitei. Saka chikudiwa pa chiremba ndikuti akwanise kuti mwana akwanise kudiwa akwanise kutaura mozwa mese muripo kuti nyaya iri kutaura iri kuti chii. Apart from kwazani kutifa kwamakamboenda muri mese pane kumwe kwamakamboenda mazita takaenda makati wandei asi kwanga kuri kwechiwani ndiko kwamutevha kumwe kuku kwaive kwemapostori. Hame kuenda takaenda makawanda asi pakaita kwechiwani kwatakazoti ngatiendei kuzinata kosezinata
yatakapiwa n'anga ndimutefa kuti amutefa ndiye wakatogona nyaya dzinoda kutaura. Because takatoenda naye anga ari pacho achiona zviri kuitika. Uyatabu. Asata mzabwe. Sabatu maybe ukamubira panzira because njira kuya. Ndinambo sumudzero. Kutambozo. Ndi utite uko. Andizviri vamukuru. Yes. Vita Adams musadziwa ndoti ndine mukomana mukuru mumhuri. Takafamba nemunin'ina namai avo ngofunga pakasara asi takafamba pane pakataurwa neumwe muprofiti achitaura kuti ngozi iripo mumusha medu. Takatiri papi baba wangu inini ndowaziva, baba mukuru mukoma wababa ndowaziva. Hatina dzinza rakanyanya kureba maningi. Sekuru wedu wakabereka vana baba wedu ndinowaziva. Wakauraya munhu ndiani? Apa kuzwa chakabire zvikuita kufanana ndokuzvizwa hanzi ndakaiswa asi pandira ndichapani kukuzi uyu wakura ndiri kuda kadoko saka imi muunganidza naye mhuri dzenyu dzese ndouya ndochuza ndega pandoda pandida kwedu. pane mubvunzo wangu ndisikagoni kubvunza hai ngepekuti profita takabvunza kuti wakauraya munhu ndiani pawana ana baba wedu, baba mukuru, baba wangu. Mazwa kuti vanongedza kati uyu unoziva kuti unobvunzwa here munhu ndiwani wewe wakaurayiwa ndiani? Ndiwani wewe? Titaurirewo tione kubatsirana. Ndiwani? dai vatisanangurira kuti ndiwani tione kubatsirana. Uchizani uri mumusha medu waizani? Waizipita?
kuti unonzi waizipita ani waizipita sadziwa muna 2000 ndimo zvakaitika changamire inoenderera mberi neprofesi ndakaita kuti muizwewo ndakabvunza muprofiti ye kuti muprofiti wakanongedzasa pamudhuriso kuti kwete revhu yauri kufunda yori kundibvunza yana baba wako nasekuru wakaberekwa nababa wako kwete revhu iyi ndiri kutaura revhu yepamusoro iyo kana takutaura revhu yekumusoro kumusha kweduka inofunga tatova kumadzviti chai kuhondo yemadzviti chai ndipo tiri kutanga kurasana neni izvo takambozwa 2017 apa 2000 which means baba akabata mwana uyu musoro ndiya paakaenda kumba ndisekuru baba wangu ndiye akabata uyu kuti shuwa wauya uriwe kubva amuti musoro uruzive musoro after 3 days uvafa haana kuita 3 days akaita chii akatombora almost 2 weeks. Makenda naye warare mama. Ndabu salamu warare mama tu. Masore chaka. Dora lero ndisho mwana wakadaitwa akaperekedzwa nehanzvadzi yake iri kumukomana ndiye akamuperekedza azi mwana ngauya usiku jalo ndiye akaperekedza ngachindiki for sure wakauya nedhora inapuwa sikuru asi tatina sikuru nababa dhora ringanangoti nandiri dibei ndokuda rei hameno zvakangoitika vanikata ndemotenge makapu nemabhuku dhora iro kanikati uzorangariro sekuru wako wakadini poshure pakazoti sekuru wafa mwana wakachema zvisikaitike sekuru wangu wadi sekuru wangu wafa akadaka dhola iri mwana wakachema dhora rakadini rakapona se rakushaurezvizvi zvazvatokuda mukono kuti mwana wakapuwa dhola wakapuwa dhola ni sekuru asi wakati atina ini nababa nasekuru tiri watatu tatenda asika pakuchindenetsana munhu uri kubuda apa wacho kuti ndinipita ndipo pakundineta ndakachona asi andauya kadai zvakudara handi mabuda zvemaprofita handiti zvakuda wechiwanhu chaiwo chaiwo vanobatsira kuti mweya wacho unyatsotaura nekuronga kuti zvakaitika pakati zvoda kugadzirisa masoro tikati chechi neuko kuti kuti chiwanhu handiti masipirits acho anogona kuya akawanda wanda but munozobata pane dzinde reproblem kuti ndepakati moteedza izvozvo because chiprofiti chinoona zvachinoona vanhu vokoti chiwanhu chakadii chakakosha pakesi yakadai ane madhesi ari kunoita mixup emadhesi nene but kubatsira mwana I think let's go traditional tinyazonzwa kuti mweya uri kutaura uyu taunzwisisa here taunzwa here uye uri kurongei uda kuitirwa chii kupi because handiti kwanza muna kukwana anzi vanhuisa vana vapo kapo asi baba wemwana ndazwa kuti baba wemwana warozviziva kuti wakanzidaidza mwana wako mauye mukana baba wakatokofa mwana wavo aiwa pamusoro handina kudaidza mwana zvokuti kwanga kuri kuzina baba daidza mwana ndabva mukutaura nababa tiri kuti baba mwana uya akura baba andibvunza ndikati akura aripo kuna mama wake baba anga asitoka anga pauchena anga asisagona kufamba ndikanzi unosvika here kuno ndimuone
ndo pandakabva ndakumbira mai ake kuti sekuru wauda kuona mwana aibva auya ini naye tinonapi about kuti pane here zvichaitika kana kuti chii. Zveshuwa akangosvika kwamumhorosa sekuru semunhu anga ari pawheelchair, iye ndiye akaenda pana sekuru kwakunzi wakafanana apa nababa wako, muri kuona manandari mukatsvaga pari because wakafanana apa nababa wako handibvunziba. That was that. Ndizvo zvandakazwa ndiri padhuze. Ndanga nditoripo takagarawo pasaidi because baba anga munhu wekumonita anga asisaiti kusiya ega. Ndanga nditoripo ndakatogarawo padivi nababa wangu. Dola rakamira mungwe mani. Kuitira kuti munhu wacho echadondero kuti dora ndakamubayira kandi baba asi ndikakapiwa nasekuru wake. Ndichaisi kutondera iyeyo. Handina kumbozvi. No, it's okay. Nyaya yedu yese kubuda zvatikubuda mile uyasvike izvoti akupiwa mwana uyasvike tibatsire mwana uyo ane nguva kumana ane nguva mwana warara pano kasingaperi. Because patakapedzisira kubva kwamutendwa kwachigodora aitaura nyaya yekuti ndinonzi tinashe kumusha kwangu kuMozambique ng'anga ichiedza kuti ndaasahwira wako chitaura zvese toda kuti titangire pawakatangira nyaya yako kusvika tibatsirane tifambe newe. Ipapo waibva andoti handaneta ndakwenda saka hatina icho anza yatakazwa. Saka ngatingomire mbishani panzapo tonoti ndianokasa kusvikira tibatsirane vatenderi panzi andei panzi timire mukomana asvike.